This is episode 2, and Nasi, you're getting bonzoir. Ah, nyama! Come, Muriba, okay? Muriba, don't come on my nana doctor. My doctor, I know that with the Museven and Muriba. Kuti mugare makasimba mune utano nyama ina kumbonaka veduwe apo tapesana ini ndoterera vana chiremba saka ndinorya zvangu murivo. This is what we as Zimbabweans want, and takataura tinoda munhu anoteerera kana munhu atiteerera munhu afanira kungoteerera chete kana ateerera anofanira kuadresa maissues edu ekutanga takati makombi adhura vakadii mazuku akauya chingwa chadhura vakadii bhekare yakaitwa local bhekare nyama ikadhura vakanzi kudii inai murivo ndemapoteto ani mazviona ehe. But if you have a name, you can't get a name. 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 Nyama isi ya uzi ya. Nyama isi ya uzi ya, but nyama inungo jiwa mana.
chero chipisi chipisi chera mudro ya mai chero chipisi. Ano jayo wajenga jayo fuo chipisi. Chero chipisi icho tika chipisi. Icho sinyama icho. But my family will be able to manage. To put some real power sabo, my plate. Esa zane muri bo, my potato takama on. To that esa zane muri bo, muri. But muri watu wete wana manage. Munyeve, muri. Awe se muri. Uchero nyama ya jofi muri. Ah, apota pesa. Nanchi kwenye. Please send us feedback. Panamba zinubuda pa screen. Would like to hear your feedback and your comments are very welcome. Till next time.